ndinoitwa Ingrace Mudzonga ndinoshanda nezimnat yakandipa capital inova yakandisimudzira mubasa rangu randinoita rekutengesa right now ndakakwanisa kutenga stand ndikakwanisa kutenga motikari ndoda kuitenda zimnat nekuti basira kwayakaita ndoda kukurudzira vese vasina macapital vanokwanisa kuenda kuzimnat service yavo yakanaka mainterest yavo ari cheap and loan dzavo dzinoapprova very fast zimnat ndizvo. Dial 0808-006-304 or 6 today and make your life better. Zimnat, making life better.